tinoda kuimba nemi, tinoda kufamba nemi Jesu, tinoda kufamba nemi, tinoda kufamba nemi Jesu, tinoda kufamba ne mumabasa, tinoda kufamba nemi Jesu, tinoda kufamba nemi we, tinoda kufamba nemi Jesu, tinoda kufamba nemi. Amen, amen. Nemaharidzo ayo. Pamusoroi vasikana wangu vane 10, mufaro wangu wokuti nditaure nemi inyasha idzi wedu we. Saka ndaimba kuti tinoda kufamba nemi Mwari. Ngatinamatei. Muzita renyu Baba, neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Kujangira. Baba wangu tinokutenda Ishe wekururama nenyasha dzenyu zhinji kwazvo dzinofashukira panesu nguva dzese. Nyapo tichikutadzirai Mwari, asi imi munongotida. Tinokutendai Jehovha nechipo ichochi mwakatipa. Ini Gogo Mahlatini aidasanganza nevana wangu wekwanyagura wekwaMahlatini wekwasanganza. Wazukuru wakwasha warora Mwari vari muno muAmerica, Zimbabwe, South Africa nenyika dzese. Tinokutendai kuti vana vanoziva Mwari. Tinokutendai Mwari nezvipo zvamakavapa. Hatina musi umwe chete kana ivo vana wangu watakarara wakarara wakaisa musoro pasi, mamisodzi chienda munzeve kuti nhai mwana wazodai, nhai chakazodai. Aiwa, inyasha dzenyu Mwari. Rambai muchingovachengeta Mwari. Rambai muchingovadzidzisa Ishe wekururama. Ndimi Mwari. Tiri kubata vana vedu. Umwe naumwe akabata mhuri yake, mabasa, zvese zvipo zvavainazvo. Omhanya nazvo mushanza chemaoko enyu. Baba tibatsirei. Fambai nesu. Titaure nemi nguva ino. Mweya mutsvene titungamirire. Nyasha dzichingodururuka. Mweya mutsvene wamwaiwa mumba imwe naimwe yeumwe. Vari pano nevasipo. Mumotika, mumaofisi mavo, nezvese zvavanoita. Zvikwidziridzwe ndiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Muverengi ungandiverengerawo wako anenge akwanisa kuverenga. Hapana, Isaiah 46 verse 9 kubva pa9 kusvika pa10. Isaiah 46 verse 9 and 10. Okay. Isaiah 46 verse 9 and 10. Rangarirai zvinhu zvapfuura zvakare, nokuti ndini Mwari, hakuna mumwe, ndini Mwari, hakuna akafanana neni. Iye anodanidzira kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira, nokubva panguva yekare kare, zvinhu zvichigere kuitwa, ndichiti, zvandakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda. Iri inzwi ratenzi. Tinotenda Mwari paita kumana kunoverenga kwanaka. Musoro yenyaya wangu ndatini uimba nekuronga kwaMwari, uimba neurongwa hwaMwari. Handina kutomboerenga, zvinongoti omwe mutsuka ngofungawo uimba neurongwa hwaMwari. Ndikarangarira vana vangu tese tese, munhu wese timu ina handichingoita ndichifunga upenyu hwangu, kurangarira patakabva, patakabarwa tikakurawo. Unoona kuti urongwa hwaMwari, hanzi ngatiteerere urongwa hwaMwari. Urongwa hwaMwari haumbotikarasisa, zvingaipa zvinganaka. Urongwa hwaMwari hanzi zvinotanga nekuipa. Ndinoona isu zvakaitwa Jona, ndiye ndatanga kufunga. Jona zviya akatumwa kuNinivha. Jona atumwa kuNinivha akaramba. Aifunga kuti ari kuramba nekuti Mwari
ipapo hamene kuti akarasika papi, Jesu aitomuona. Isusu ndisu tisamuoni, takungozi mweya mutsvene. Akaramba kuenda kuNinevha. Zvanzi Mwari wati apa pavhesi 9 apa, rangarirai zvinhu zvandakakurongerai kudhara. Naika zvaakaronga iye kare, zvakanaka nezvakaipa, Jona akaramba. Ndakazonge ndichifunga ini ndikati, anonzi akaminywa mudumbu rehove. Ipi howe yacho? Pandakazouyawo kuno ndikaona mashaki ndikati ishuwa iwe akaminywa mudumbu rehove. Mwari haana kuda kumuuraya, urongwa hwake mufunge. Akamunhingirika, chikepi chauya, history yacho tinoiziva. Chikepi chabvuvhuta, wakuyambuka kuda kuenda ikoko, wakangojambira wakaenda kuNinevha. Akada kutiza kuenda kuKenani nekuti hanzi vanhu veko vanga wakapisa musoro. Saka iye akati ndingawagona, asi Mwari aituma neurongwa hwake, achiziva kuti unohwagona. Haimbomuendesa, ndicho tinoita isi muupenyu hwedu. Haambotipi zvauriye zvinezvi, kana kuti zvawanga wari kudhara zvausingagoni kutakura. Anokupa zvakaipa, wanamata kuti ndinoda chakadai. Hanzi anovhara madhoo mamwe achivhura mamwe. Kune zvakanaka zvatinorongerwa, urongwa hwaMwari. Hanzi Jona akati ari imomo, zvanzi chikepi chakatanga kunyora. Chatanga kunyora zvikanzi, nai wedu we. Hanzi akatoti zoti ega, sorry ndini, nekuti ndaramba kutumwa naMwari. Saka ndini, zvikanzi sakatodi, zvikaendika ndehenyu mvura. Mwari nekuda kuti aida kumuratidza chakanaka chiri pamberi pake, akaminywa muhone howe iyoyo. Akazoenda, wakazoti howe iyi haina kuda mamune zvimhuka mumurukomo zvinodya zvakawanda. Asi iye wakamuendesa panhingi pahove kuti apone, agodutsirwa kumhiri kwemakungwa, kumhiri kwerukova. Ingadai akadutsirwa kaimunhu, aidyiwa nezvimwe. Asi urongwa hwaMwari wakadutsirwa mhiri ikoko. Jona akazorangarira kuti zvikazi enda chete kwanda kutuma. Chikaenderera nayo mberi, munonzwa handina kuierenga zvangu. Munonzwa kuti Jona akazosvika ikoko atumwa naMwari ane simba, akati wedu namatai mune mazuva mashomanani ekuparadziwa. Hanzi wakanamata wakatsanya nemhuka zvese namambo wacho. Ndiri kuti kudii wana wangu? Taudzwa apa kuti Mwari ndewenguva. Nguva pane zvawakatanga, zvawakambochema nazvo izvozvo, zvauri kuchema nazvo urongwa hwaMwari. Asi ukarangarira rimwe zuva, pane zvakanaka zvawakapiwa. After kuchema ikoko, wakazoona uchirongerwa zvakanaka. Zvikanzi Mwari zvaanoita, tinowana basa. Tawana basa, wawana basa zviya, uri kuapuraya basa zviya, wosvika kubasa kuya, une zvese, maqualified ese unawo, mapepa ese unayo, degree unaro. Asi wozosvika ikoko kubasa, wosvika wachiziva pana basa. Ochema kuti wai, chiko Mwari ndiyandaita, asi ndaroiwa, urongwa hwaMwari. Endi wozoenda rimwe, woti aiwa handichaendi inini. Kufunga kwedu isusu kubasa kuya, wozwa wamwe wachiti iwe, isu tatobva kuinterview ikoko. Wanga uchidaidziwa wani uchizi basa riri panotera nhingi. Urongwa hwaMwari. Makaona zvakaitwa Job. Aimunamata achimuda. No matter uri kunamata, no matter uri kuita sei, Mwari ane urongwa hwake newe. Endi tine mafairo. Hanzi tine mafairo edu, umwe naumwe ane fairo. Akanyora zvaakanyora mufairo rako iwe. Riri mukasherufu kako kudenga kuna Mwari ikoko. Rine zvawakarongerwa naMwari. Haupikisi. Ini ndange ndichirangarira futi kuti ndakanga ndakabayiwa mukazwa mupangari, hamene kumisa kwedu tinouti ndakabayiwa kwachingira mupangari. Munzwa wakagongonyoka kudai, ukabaya saka unokuhuka kudai. Ndakabayiwa paziso regumukanana, nhasi wara racho riripo. Ndikafunga kuti ndaroiwa ndaakufa. Hanzi urongwa hwaMwari. Anenge achikufambisa kwaari kukuendera kuti uri kuchema nezvizvo, kuti Mwari yacho uripi, handidi wotuka. Akati aiwa, mirira, ndine urongwa hwangu.
ndakakugadzirira zvakanaka zviri kuenda. Zvino kana takagadzirira tinowanza kutaura, ndofunga ndowanza kutaura general kuti kana tikapiwa zvakanaka unozoti ko madii kupa nhingi, inini ndine mawana ndadii, asi zvakanaka zvakashata ndizvounotipa nhingi. Zvakanaka kuti Mwari maita henyu, tiri kutamba marotari kuti tione mamiriyo. Hanzi Mwari anokupa zvako iwe zvakakodzerana nenguva yake. Mirirai, gutsikanai nezvamapiwa naMwari. Fambai nzira iyoyo. Izvozvo zviri kukuchemedzai, izvozvo zviri kutadza kuti murare makafa, ndiMwari zvakanaka zviri mberi. Ukashingirira ukanonoka zvikazi pamarobhotsi, ndiri kufunga nemarobhotsi. Marobhotsi anosvika, kana uchisvika pamarobhotsi zviya, haudhiraivhi uchimhanya. Ukadhiraivha vazhinji vacho munoita accident nekuti vamwe vanotadza kuvaona, hawamiri, wasingadi kumiririra, unorowera. Saka unoti wakusvika nometa iredhi kana girini kana kuti akanga itori ambabheta, unoti akuita redhi kana kuti unoenda slow. Hanzi pamarobhotsi apa kana ari redhi haasi kuti mira zvibva wamira zvamuchosi. Ari kuti mirira, nguva ichasvika yokuti go. Amba inosvika, amba iyo inouya iredhi, inouya igirini, kana yagirini go. NdiMwari anoita zvesezvo. Saka ukasamirira unodhumira, woita accident wofa, kana kuti wouraya vamwe, woita sei? Kumirira urongwa hwaMwari. Ngatigutsikane neurongwa hwaMwari. Patinenge haisi nyore vana vangu sekutaura kwandiri kuita. Zvinochemedza, zvinokubvisa panzvimbo kana ukasamira. Asi kuti ukamirira kuti Mwari ndazviona izvi, ndipei simba rekutakura, anokupa simba rekutakura. Endi uchisekwa, uchiita sekuti naye Mwari makandipirei zvokuti vanhu vandiseke, ndezvako iwe. Aida hachipiwi umwe munhu, gamuchira, chitarisa. How do you blessing them by one by one? Una mablessing acho akawandisa. Asi ndinosigara ndichitaura iyo, maTV achakusvika amai vangu wakati wauya kuHarare. Pobva vanhu tiri kuona mafilimu kudhara taiti ainakidza, hameno kuda kwakuri kuti ainakidza. Tiri kuona filimu, pobva paita kapete ipapo. Vanhu votoenda koorowa bete iyoyo, zvabva zvadzingaidza filimu iyoyo. Zvikazi kapete kamarowa ikoko, ona iko mabva tichaziwa patatatangira. Saka Mwari anotipa nguva. Ngatimirire vana vangu, zvinyapisa, zvinyaoma, woti ndatsva. Unoitirwa uchirongerwa zvakaoma, uniti ndatsva. Ngatichirega kufunga kuti nenge wati ngatichifokasana Mwari atipe zvaakati timirire. Hazvirambi zvakadaro, ane nguva. Hazvirambi zvakadaro, ngatirambe tichinamata. Umwe naumwe chipo chawakapiwa ichocho, woti Mwari ndichocho, chinipai simba rekutaura. Uramba uchipa sipoti, Mwari ndinongoda kutaura nemi, Mwari ndinoda kumira nemi, zvikazi takakurongerai, ndini chete Mwari, hakuna umwe. Hakuna umwe wamunopiwa nawo. Ndaifunga futi nenyaya yaJosefa. Josefa akaita sei? Josefa ndakatozoonawo imwe Mharidzo kudai kwatove ne4 years. Ichizizvo Josefa mai wake anga asiri baba, mai wake anga ari Elizabeth. Elizabeth akafa paakazvara munin'ina waJosefa Benjamin. Zvikazi dai anga aripo Elizabeth, ndinofunga kuti aizopiwa bhachi newakoma waJosefa kuti mwana wenyaura waonai bhachi rakaita ropa akagara. Aiti handinoda kuona paafira. Asi sababa, ngatimirire nguva yaMwari. Josefa akarwadziwa, poindi yangu iri kuti akarwadziwa newakoma wake. Iye atowatevera kuti wakoma wangu waenda nekupi? Zvikazi nekuku kwakutoti regai ndiende, ari kufara. Asi nechipo changa akapiwa naMwari chakanaka. Wakatengeswa akadi. Havazivi kuti vaitomuyambutsa kuenda kuna Faro. Havaziva kuti Josefa aiziva kuti zvamuri kuita izvi Mwari, handina transport, handina mari, handisenza kuti ndiende uko. Asi kuti Mwari mandipa wei aweko. Zvinorwadza paakazoona nzara yaruma uko kwababa wake, wakoma wake wakuya kuzoshuzha. Havana kuziva kuti Josefa ni mambo. Hadzi wakapinda
vanhu vauya zvikazi ngavaripi ngavapinde ona zvavakoma ava vana uziva mambo wachinja ka kukunda zviya zvavakamutengesa akapinda mugomba zvikazi nai ndiwakoma wangu haana kutaura zvimwe akati endei mundovapa zvakati kana mari yacho musambo wachaje mari yakawanda itoita zvito zvakadai asi hanzi wabuda wazouya manje kundotenda hanzi Josefa akachema dzawe shungu afunga kuti Mwari ndizvo makandiitira akachema. Wana wangu ndiri kutini mirirai nguwa Mwari nguwa yaMwari zvamuinazvo zvimweni zvenguva tinopikisa Mwari hanzi anotaura nevoice diki ndiri kuti banga hatichamuoni isu Jesu wakamuona ndiwo wana wakuru ekudhara isu taane mweya mutsvene anouya achitaura nekavoisi kadimo mwauri kuti apa uri kuenda mbonzei haina kunaka iyi akazoita sei inini nekuti ndandadaiwo apo tapota batirira ndikati ndizvozvo maparadza zvinapa mazoita sei mwana wangu ati zvikazi aiwezvi mirira namata umirire ukuru hwangu hauzooneki kana ukasamirira kana ukasatenda kana ukasanamata kuti zvakanaka zviri kuuya zvikange zvauya zvakanaka hatikadiri zvakaipa tinoziva kuti zvinouya vamwe wakati iwe ziva kuti zvakadai soka uchaedzwa uchaita sei namata. Saka mwana wangu ndangouyawo neshoko rekuti ngatiteerere urongwa hwaMwari, titeerere zvikutaura kwaMwari, ngatinamatire wana. Of course unomboti budei apo budei ngatiise munamato. Of course zvinombokuomera ukatadza kudya sadza ukatadza kudii why me. Zvanzi urongwa hwangu naMwari hwandakakurongera uripo. Ndaringori ndinogara ndichitaurira hana iya ndogara ndichirangarira yanayo unuya kuti shuwa wabva wakunyika zvatakaita kuZimbabwe zvitauyawo muno munyika mauya muno munyika wana wangu kuzoshuza tione upenyu huri nane. Osvika murume ofa wana wakomana wasara aiwa kwezvo wana wakomana vachamusarudzi wana wakomana oroora wofa wasina wana munoti nayoma akapona nokufunga kwacho akati hapana akazoti akuenda akati nhai wakomana imi warora dzoka henyu muende kudzimba dzenyu mondonamata vana Mwari wenyu navabereki venyu nokuti kwandinoenda nyangwe dai ndikaita mwana hamungadii hamungacharoorwi naye mwadiki. Hanzi naoma akangoenda achingoti ndakuenda kuosekwa ndiMwari. Aiwe neurongwa hwake umwe naumwe une nzira yake anofambiswa naMwari. Hatina nzira dzakafa asi at the end dzinongofanana dzaamberi ikoko asi tinopiwa yakuti uyu yake oti yangu yakaoma umwe naumwe apa kuri kutaura kuti yangu dambudziko iyoyo chete naye ungatorwadziwe naizvozvo ko izvi iwe unoti iwewe zvenyu zviri nani Mwari unotipa nenguwa ngatimirire nguwa yaMwari. Ndiye aMwari akati handina kana hakuna umwe Mwari ndini chete. Mazvita nekuteerera unodaro upupura kwangu ndandisina kuronga. Munamato une simba kurerutsa zvinorema. Munamato une simba kurerutsa zvinorema. Reru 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 ana reru reru. Jesu Kristo tenzi wedu. Amen. Ngatinamate. Amen. Tinamate mozopupura ndizvo kana kuti munongoti amen. Ngatinamate. Muzita renyu Baba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Baba ndinokutenda Jehovha Ishe kururama newana wangu waripo vakamiririra vamwe wavo neshamwari nevarume wavo nemhuri dzavo Mwari. Ndinokutenda ine shoko ramati timirire nguwa iyi. Zvipo zvese zvamunotipa zvakanaka nezvakaoma hanzi zvinobva kwamuri. Dai taizobvunza Satani aiti aiwa ndisiyewo ndi Mwari wenyu uyu kana neniwo ndiri kutotamburawo nezvangu asi muri Mwari. Makati ndiri Mwari hakuna umwe Mwari. Saka Baba tinongoda kutenda kuti kutipa pfungwa nenzewe dzekuteerera
nemoyo wekugamuchira kuteerera urongwa hwenyu. Kana tasvikirwa newakaoma tinozvibvunza mumwoyo medu kuti rufo rwakaoma, asi kana ruri urongwa hwenyu makatitaurira kuti kufa muravo wenyu, uyai tigamuchire. Tapiwa zvakanaka tifare, tirege kuzokurasai kana tapiwa zvakanaka, tirege kuzozvirowa chifuwa, tirege kuzodadira vamwe, nekuti Mwari ndimune mwaita. Baba mwaita henyu muyamutsvene maita matitungamirira, chivai nevana kudzimba dzavo dzese nemhuri dzavo, baba vari muzvikoro, vanotamba masipotsi, tiri kukumbira kusimbiswa nemi, vari mumabasa, tiri kukumbira Jehovha mapromosheni, vana muvapenzero. Ndanamata nekutenda, tiri muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Ndodzorera mbiri kuna mubato wechigaro ameno ndiwani.